And scatter again. Yeah, yeah, yeah. It's Dex Covid. Go, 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 go. Zvazvekutokira nacho izvi. Saka zvino kana tabatwa nemudumbu todiiko nhai? Madam. Musa iyo muri kupinda kunge muri kupinda mutoilet here? Hamudaro, toda kupinda muchimbuzi. Ah. Saka muna muchimbuzi? Tiri vanhu vanomwa saka ndinoda kuti dii? Muna muchimbuzi here mamuri kuti dii? Taita bvondorwa mudumbu kama ndinoda kuita kupinda mutoilet. Makuya toilet inayo yemagetsi. Imi kaimi. Imbozvomora yangu tambo yekuya mangu. Itai mushe imi. Imbozvomora yangu tambo yekuya mangu. Kuzvomora tambo yekuya mangu. Tobvisa Eh. magetsi marooms angu. Aiwa zvomora yangu tambo yekuya mangu. Gara pasi hautauri neni wakamira kudaro. Ah, ndiri kuti ndakapuresiwa. Mai makatikira toti isusu handiti ndati pamagetsi acho. Ini hangu imbozvomora itambo iri kuya mangu nokuti inini magetsi aya aringopera. Musi uyu ndakabatanidza kuti mari ndikabhadhara. Ndikaita zvandakaita paya handina kumbobvira ndakarwadziwa. Asi kuti ini handibike munoziva. Nguva zhinji mukicheni umu ndichingodyirwa nemazai angu. Ndikangouya ndikatoona because nguva zhinji ndichida kungoto breakfast. Pamwe pacho sadza chaiyo kashoma asi upfu hwangu palenda uri kupera mukicheni. Manje mukoma Ah. izvi zvemagetsi hazvinei nekuti unobika kangani nekuti inini handizokwanisa kugara ndiri mukitchen umu ndichi ndichitarisa kuti ndiani ari kubika ndiani asiri kubika ndofunga izvezvi ndabvumidza kupinda mukitchen kudhara and handisitoziva kuti mandebha azopinda here achiita zvaanoita kana kuti uyu uyu benzi renumber 3 handizivi. Manje zvino mukatikira chimbuzi zvinoitawo here? Ndozvatonetsa magetsi acho hamudi kubhadhara saka ndakukubatai nepamunonzwisisa language yamunonzwisisa ndo yandakungoita. Kwakukiya door Isai mari retoilet. yemagetsi apa ndokupai kii. Ini muri kuziva ndiri kutsanangudza kuti paya ruoko ndakadonha mutapu. Asi ruoko rwekubata doro muri kurwana. Kwete Simba muri kurwana. uyu ndio wakasara zuro. Ah, Chimunya, chimunya chazuro. Kungobata sei ruoko rwacho doro. Ndinonyanya Kugeza kufungisisa. mageza sei kupfeka mapfeka sei bhutsu mapfeka sei. Ah. Musade kutinzwa imi. Kana makusada zvekubhadhara magetsi muchida kudemburwa tambo yemba menyu endai kunosingabhadharwa magetsi. Kusina magetsi. Ko reflector rakaendepi? Ipapo ndati ndinotobvunza kuti ko imi makapfeka reflector iri munoziva ndachirifananidza. Ndakatomukwereta mari hangu yokanzuro handikweretesewo mari. Ah, makapfeka reflector rake? Ah, ndangotiwo kazuro sezvo akarikanganwa paya ndikotongopfekawo ndichingoitawo zvandiri kuita. Ah, makaoma zvenyu. Asi ndashaisha kumupfeka. Ah, imi hamupfeke rinenge rini handichaipa kubasa kwemwe munhu. Zvichapera mushe izvo zvamatanga izvi. Sei magetsi? Tini landlady. Nhai sisi Mishi. Isu kana pamba pasina chimbuzi kutora kutoti hapana imba nokuti imba itoilet. Zvino kana mati kundipa rent yangu muri kuona foni yandiri kushandisa. Ndato upgrade ndiende kuiPhone hombe yakadarika apa. Vamwe vangu vato nemaiPhone manyowani malatest. Ndichingoshandisa ini nyaya yekuti imimi hamudi kundipa mari dzangu. Vabereki vangu vakasiya imba iyi vachiti tiraramewo zvatinoda but ah, upenyu hwacho hwakanaka handisi kumbouona nokuti mari dzacho ka dzinouya mukaka pamunodziunza dzinouya dziri dzishoma dzishoma. Asi vabereki venyu vakafawo zvakanaka? Kuenda nekuda kwei? Ah, madira amunobva mazviita paimba yacho iyo yenhaka iyo kuita sekunge mune chekuita nekufa kwavo. Mukoma Gari budai handidi zvekutaura nemi. Murinzwa? Ah. Ndiani uyo ndokai zvakanaka imi. Ah, ndangoti chete kuti imba yacho madadira amunoita nayo ka. Kuita kunge munenge makachekeresa Endai uko vabereki. munozvipanzira kana muchizvipanzira. Makiyi epatoilet muchamawana kana mabhadhira magetsi. Nhai landlady. Iyo chikubu changu muri kuchidii? Nhai vari kutora chikubu. Ko makirei? Ah. Nhai imi vari kuwetera muchikubu changu chiri chiri mushonga. Nemi, vauya zvavari kuita imi. Imi sisi Mishi tipei makiti ende mutoilet. Saka muri kuziva chikubu ichi kuti ndinacho. Ah, murase ane mukoma Gari magona. Mamugona. Ah, todii? Ah. Aiwa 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 amuite zvinhu izvozvo. Ndakudzoka pachikubu chenyu cheweti chisisipo. Makapusa sei makachaidzwa. Tinorasira kupiwe chii? Ini nenezwa ndatopresiwa futi. Kupreswa nei? Ndikuda kuti ndinoona kuti ndabvondorwa mudumbu kuda kuti ndabvondorwa mudumbu. Chibudai, budai. Muda kupanzira muno. Aiwa, Budai. ndikutaura chokwadi kana iwe. Ih, Ndibatsire kuburisa munhu. Aiwa kana ndichipei makiti. Iwe unoziva Ah, kugara nevamwe zvakanaka. Kwaunoda kuziva iwe. Hapana kwaunoroja usingagari nevamwe zvakanaka ndikutaurire. Ukusiya mukomagari vachiwetera mushonga wangu wemafiles. Akatachukira uyu. Uyu mwana akatachukira. Eh? Ita ubude tono une chaunoda kutaura here? Ndipewo makii ndoda kuenda kutoilet. Ndoda kuenda kutoilet. Mishi, itawo semunhu wemukadzi. Usaite Mishi unoziva kuti pane chinhu wani chandoda kukudzidzisa Aya. muupenyu. Pana kupamba pevabereki. Hautori murume wako chiye chigare naye pana. Ucharoorwawo. Ucharoorwa nemurume anenge ini. Asina chaanacho. Wanzwa? Waroorwa nemurume asina chaanacho. Motangawo kunoloja. Zvauri kundiita izvi zvichasanganawo nazvo. Saka zvimwe zvacho ziva kuti zvaunoitira mumwe chawana mwanzako chapita mawa chiri kwaiwe. Usakanganwe izvo. Wati wakundituka nechirudzika. Mwari, inini akakudza kuti ndoda kuroorwa ndiani? Hana basa nekuroorwe. Aiwa, Handina uchazviona. kuroorwe. Pano ndo pandogara. Pano Uchasangana nazvo. Kwauri kuenda ikoko. Ndakadzokorodza futi. Nhaiwe, nhaiwe, unogoita kushanda nezvinhu zvevabereki. Iwe asi ndiwe wakauraya vabereki vako. Waramba kuti ndikuudze kaba ndakuudza Nhaiwe. zvangu kuti Ziya matauriro. Pawakagara so hautarira apo kugara pasofa rangu. unapa mai wako ndiabambo wako nawapa ndiweyo. Ndiwe wapusa kwambiri. Zvauri newewo. Zvauri nezvizvi newewo. Wanzwa? Unapa. Oh, zvauri newewo. Wakiya toilet ndiyani? Yo, nhaiwe. Inonzi bed ndeipi? Ndakapresa ndikumbura makii. Ndimakiya toilet here? Kutotoendawo kutoilet mukoma but hapana anokiya toilet chezara anokira kuti anzi magetsi magetsi. Pamagetsi Magetsi magetsi netoilet dzinoenderana papi? Aiwa, ndaukira iwewe kani. Saka wakirani? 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 Akabhadhara magetsi. Ah iwe aturi Umadzose kuno please. saka zviri kuenda nefevha muri kuita nhaiwe. Udzose makii kuno kana. Ava vanobhadhara ka. Havana kubhadhara ufunge. Vanotenda Nhaiwe, ini, eh? ngavabude. Eh? Vanotenda ini. Nhaiwe. Komunonzi vabhadhara magetsi. Nhaiwe asi Kubhadhara nini newe chete. Mr. Mandebvu. Respect yakanaka mazvinzwa. Inini Handigoni kunetsana neni. Ndogona mazvinzwa. Ai mina handisi shamwari yako datana neni. Haiwa Chiiko iwe siyana nemunhu wangu iwe. munodanana. Ndine roja rangu. Asi munodanana. Ndine land road. Nyowani. Ndikumbirawo makii please. Ndikuenda mutoilet. Enda panze unonwira. Iwe. Apa akurasa mweya. Ndokumbirawo Iwe. makii vedu we. Ndokumbirawo makii. Buda panze mani iwe. Mishi musadaro. Buda panze iwe. Neiwe mate. Udza munhu yabude Enda panze. panze. Ndoitira kuweti. Ndakutoitira pano makatarisa makajaira. Makajaira. Iwe manyemwa. Makajaira. Ngavabvise. Vape manyemwa. Ngavabude. Iwe manyemwa Oye, vari kuita. Oi. Nzwe. Oh, nzve. Nzwe. Nzve ani. Nzve makajaidzwa mazvinzwa. Nzve. Ndoda kuitira pese pese weti yacho. Ndoita pano ndotoita weti. Wakajaidzwa iwe. Ah. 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 Nhai iwe Mandebvu. Bata Ah. munhu iwe. Imi. Ah. Ndotoita. Weti. Fanana murume wake. Ah. Ah. Utore chikorobho wekorobhe. Next time wako. Akaikunwa. Munodyiwa magrapes rombo. Ndangokuratidza kuti inini ndiri sascum. Munhu waunoda ndakuda kuuchawo ndakuda kumuwetera Yeah. mama. Uvhure door. Enda ukasatira door, ukasavhura door ndikanzwa kuti pupu ndikuya ndichipupudza ipapa. Chinyarara kana. Chinyarara ingori weti wani. Ndinokorobwa nani naiwe. Vana vechikoro. Vana vechikoro. Ndikuya. Nhasi ndovatamba mako chete. Amusha kana une maroja unozi odha komana. Maroja. Maroja. Nhasi. Anomira. Apa ndakuita unhu hwangu chaiwo chaiwo. Ndotoita izvi. Budai tiona handidi zvemashura, budai tinzwe. Zvaitika kuti ndiyani azviita. Ndiyani azviita kumashisa angu handisataura. Hapagariki ndimi musingagarike neni. Ndimi musingagarike neni. I'm sick and tired. Mazvinzwa. Ndati kana imba ichigara maroja ka. Zvinonetsa. Uyai kumeeting. Kwemeeting munokuziva. I'm sick and tired. Manga ndikabuda. Iwe hausiri wazviita zvekumashits kwangu here kuwashing machine uku iwe? Hausiri here wabudirwa nedhimoni? Ndiwamboita weti mumba mangu. Mese uyai. Hapana zororo. Mangwana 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 toiti yakakiwa. Andiye mudhara. Rega Kudzoka, kudiwa. Ndovhara dora. Aiwa hapana nomboba. Aiwa. Hey, Handiziva kuti chitwe chinenge ichireva chii. Kana ndiwo hako iwe sabhuku mutsvutsvu. Sabhuku mutsvutsvu handiudzewo. Zvinoreva chii? Oh, oh, onai. Itsvina yaitirwa apa yemunhu. Yemunhu mufunge. Yemunhu. Oh, oh. Tarisa. Oh, hausiriwo here waita izvi zvakuita nepillowcase yamai vangu yakapiwa panhaka. Tsvina isimishi. Vanhu vane huyana Asi zvichikonzerwa nei? Zvichikonzerwa nenhau iyo yekukiya matoireti. Onai manje vanhu vakupanza. Pano panonzi pano. Pano ndakati panonzi pano. Sabhuku mutsvutsvapinda. Makanika ari kuuya handizi. Oh, iwe tiyoziya waita. Weta pano pangu abva handisi kuti pamberi pangu kupuka. Musatsike ango gari. Musatsika because unoda kutozvitedzera ka. Zvimwe Iwe zvacho. tienda tiende tinyenge kukiya twedu. Zvimwe zvacho zvekuita pano soka. Ndiye trouble cause. Ndiye akonzeresa. Izvozvo zvazvo ndiye atozvikonzeresa zvinhu zvaitika izvozvo. Sodera uko. Jenaita tsvina Ndati ndikuredzei for a meeting kuti Inini. Imi kana makaita mukoma mandebu. It's okay. naye mukoma gari Toisa aita uko tsvina uko ndiani uko. Zvimwe munhu kuitira pa Aya, zvinhu zvacho zvingoti ka handina hangu comment nezvazvo nenyaya yekuti zvinhu zvacho zvangoshata kwese kuti vanhu vacho muri kukiya matoireti. Saka handichati kuti nditi zvakaipa zvinhu zvese zvangoitiwa tingangoti zvese zvakaipa nekuti uyu apanzira umu sekuratidza kwamatiita mapanzirwa mashitsi enyu nemaketeni. Imimi mukoma gari mukada kundijairira svika pastage iyoyo ka. Musandinongedzere muchinditi uyu Aiwa. Ngoma gari. Tipe mhiripiri. iyi futi ireflect yemurume wangu yamakapfeka iyi. Akanga akasiya Mukoma gari paya. ndamusina respect. Aiwa ndiko ndiyega akavharisa nike here mareflector tinoawana. Aiwa mareflector anowanikwa anowanikwa mareflector. Inini amaika ini tinongova manje ndozvandisikadi izvozvo. Inini chinhu ndati reflector riri rangu nderangu vandiri kuzwa. Tochinonedzera weti mani. Ambuya ini ndasiya nemurume wenyu wekanzuru ini ndiri kutaura chokwadi ini zvinodhakwa manje. Gara pasi neweti. Munonzi mawetera muno imba yemunhu hayazara weti. Imi aitira tsvina ndiana. Inini makindi now. Ndapinda mutoilet. Aitira tsvina ndiana. Saka uri kubvunza ndinoona tokubvunza kuti imi, Ndikubvunza gari. wakubvunza ndiani? Gari right ndikumbura mhiripiri yako kitchen. Iri pa next pemazai tiise mhiripiri. Chokwadi. Zvinoshanda. Muna vanhu munotanga hushereketwa vanhu muchitodaro kutotaura kwamunenge moita munenge moita hushereketwa nekuti mukaita hushereketwa ka kutanga kuisa mhiripiri musina yemunhu Kufa here? Anofa here? hazvina kunaka Anongodzidza chete haafe. asi kungotiwo zvedu Asaita ndimi. aiwa handina kuti ndini. Ndapererwa ini. Weka. Chakaita kuti chaita kuti vanhu vange vakudai soka. Chii? Handiti munhu anokiya toilet. Munhu anokiya toilet. Amai. Hapana, hapana wakakira toilet. Negari nguwai. Nguwai. Ah, Kubata. kuapa makaita se makutangisa makushandisa technology kungoisa vanhu mafoni. So mafoni. Ameno pikicha yangu yaari ku Ah. Exactly. Position iyoyo. Koka video. Chinwa masese. Tone video. Ndianiko video raniko? Zviri muri. Video rani? Video rani? Ndiyamurika uchi. Mama yamurika nenemi. Nemi ngomagara munyari. Ndosangana necho pakutenga. Mwari kuzwai zvaitwa Technology dzake dzaanenge aita. Technology idzi. Yani mheno zvaashandisa kundigadzira apa. Ene mno wacho ndimatinga ene mno wacho. Aiwa mheno zvaashandisa kundigadzira apa. Aiwa rasta wakandimaka. Chino chiweti. Aiwa rasta wakandimaka. Unofanira kubva panapa. Iwo ndowega uri kukwira mutoireti saka. Unofanira kubva panapa. Amuzive kwandinobva imi mama ndebvu mazvinzwa. Kwamatsvina uko. Mazintepu. Amuzive kwandinobva mazvinzwa. Esomapatikano 10% of say okay chipera chipera chipabvira Ah, oje oje. Okay. Eu não sou zimbabweano, viu? Eu não sou Zimbabwe, eu sou moçambicano. Você não me conhece bem. Joga! Joga! Filho de puta! Não quero. Esona weti esona tsvina. Ndianiko eh.